Ndakatarisa kudenga mtsodzi pamatama ose. Right vazukuruka, mukutenderera kwandinenge tichiita ndabva ndasanganawo neimwe nyaya yakaitika kuvazukuru vangu. Handiti nyaya isinganatsofadza yakaitika mazuva mashoma achangopfuura, yatichange tinenge tichifolowa kuona kuti iri kufamba sei, kuitira kuti munge muri munozivawo kuti zviri kufamba sei panyaya yachona. Right, ndisati ndatanga nyaya yangu, kana wanga usati wasubscribe ndinokumbirisa kuti chisubscribe pachannel panapa, also woisa notification bell kuitira kuti pega pega patinouploada video handiti unge uri unoziviswa kuti zviri kuitika uye zviri kufamba sei. Right, mumastreets esocial media matinotenderera zukuru matinogara ndiri, ndabva ndasanganawo neimwe nyaya isingafadze, nyaya yekuurayiwa kwakaitwa mumwe musoja nevana. Handiti right, nyaya inonzi yakaitika kunzvimbo kuvillage inonzi Musenyi, handiti yekwaMusenyi, kwaChief Ndanga kuzaka uko. Handiti so what happened ndezvekuti hanzi pane umwe musoja, handiti pane musoja anoshandira pa1 commando aishandira, because akatoshayika. Handiti aishandira pa1 commando, aishandira ku1 commando anonzi Aaron Basopai. Handiti aiva iye nemakore 37 ekuzvarwa. Kunonzi Aaron Basopai uyu, vabereki vake kuzaka ikoko kuvillage kwandareva vakapisirwa imba nemuchinda akanga avaitira thatching yemba yachona. Handiti so muchinda uyu anonzi akatsamwa nemhaka yekuti zvoni vane mari yake kana chikwereti chavanga vasati vapedza kubhadhara. Zvakasvika pakagumbura muchinda akavaisira thatching kana kuti akavapfiririra imba. Handiti akapfirira zvekupfirira neuswa zviya. So zvakazosvika pakugumbura muchinda uyu, obva aenda kumba kuya obva anopisa kitchen imba yeuswa. Handiti anopisa imba yeuswa iyaye. Zvinonzi Aaron akabva aziviswa kunzi ndozvaitika, ende patime akaziviswa mapurisa akabva asunga muchinda upi uyu akapisa imba akanga apfirira imba iyaye. Handiti so Aaron akabva apinda munzira, Aaron Basopai musoja uyoyo akabva apinda munzira kuuya kuzaka. Handiti kuuya kumusha kuti ange ari anoona kuti zvafamba sei. Zvinonzi izvo asvika, akasvikonanga, akasvika manheru obva ananga kumba kwemuchinda uya kunyange zvakaiye anga atosungwa nechekare anga aritori kumapurisa patime yachona. Kumba kwaitori nemudzimai wake anonzi yePatience. Handiti Patience Munekwa nevana vavo. Handiti so vana vavo vakomana 4, mukuru wachona ane 15 years, uchiteera ane 12 years neane 10, umwe asina kumensheniwa. Handiti mamaina vana vachona vese. So zvinonzi muchinda uyu akabva asvika obva anogogodza obva paza pamba pemuchinda uyu ari kujere, akasvikoona vana vake vakarara. Aona vana vakarara obva apfuurira kuenda kubedroom kwanga warara mai vachona, obva atanga kurwisa mudzimai uya mudzimai wemuchinda ari kujera. Handiti paakatanga murwisa akatobuditsa banga. Zvinonzi izvo akatanga kudedzera for help. Handiti vana vakabva vauya vatanga kurwisana naye, nekuti akanga achirwisa mai vavo uye akanga apaza kupinda mumba mavo. So zviri kunzi izvo vana vakasvika pavakazokurira muchinda uyu. Handiti musoja uyu vakamukurira, vakasvika mukuru wacho pakatora demo. Handiti vadiki vachona vachirova muchinda uyu nezvimapuranga nezvimiti here.
nekuti anga atocheka futi mai vavo vanga vatochekwa nebanga nemusoja. So zviri kunzi zvoni vakazosvika pavakamutema nedemo handiti, obva asvika paakazopera simba achibva azofa, vachizobuda mai vachona nevana vachinodedzera vanhu vemaraini kuti ndozvaitika. So zvikunzi vana vakazosvika pavakasungwa nemapurisa, vakabva vatorwa vaendwa navo kumapurisa. Hanzi ndo inonzi DUB kana singakanganise neCID, vakabva uya ubva vatora vana vaenda navo kuzaka kupolice station. Mai vachona vachibva vazotorwa vachiendeswa kupi, vachiendeswa kuchipatara kuti vanorapwa. Chitunha chemuchinda chichitorwa kuendeswawo kuchipatara kumochari. So ndo nyaya yatinayo vazukuru, nyaya iri kutrenda, nyaya isiri kufadza, iri kuinvolva vana vedu handiti. Iri kuinvolva vana vasungwa nemhosva yekuuraya. So what do you think vazukuru? Inansoda kunyanya komenta sepakuti nyaya yachona iri mumaoko memapurisa. Timbosira mapurisa aite basa rawo handiti. But munotendera yenyu kukomenta nekutiudza kuti what do you think panyaya inoyi. Tichange tichizodzoka tichikudza kuti zviri kufamba sei panyaya iyi, tichatira kuti tifollowe. Why am I much interested? Because iri kuinvolva vana handiti. Inini sasekuru vevanhu ndinofanira kunge ndiri ndinovawo nehanya nekuradzawo kuti nekusapotawo vana handiti. Also nemhuri ine munhu akaurayiwa nevana handiti. Imhuri dzedu dzese vazukuru vese vakakanganisa, kune akakanganisa nekune vakakanganisirwa. In fact, I don't want to comment anything, but all I can say ndezvekuti tibatanidze vanhu tese tiri mhuri imwe chete. Naango Saint mugare makateerera nyaya inoyi, tinobva tati much love.